Kuti titi godo here kana kuti ichokwadi hapana achaziva. Maitete has been accused of kuba nziyo Kenani kumaprisoners ekuchikurube. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Vari kuti ivo nziyo iyi vakaidzidzisa maprisoners ekuchikurube, asi zviri kuratidza kuti ivo ndo vakatonodzidza iyi kuchikurube. Every time maprisoners anositomboimba nziyo iyi vachitarisa kubuda kwavachaita muprison rimwe gore, vachinosangana nevana vavo vachiti hakuna kuchema, hakuna kusuwa, uye kune mufaro chete chete, kusina crime kwatichanogarawo nemhuri dzedu. So ndo pavakawana nziyo iyi. Hatizivi guys kuti is it wrong kuti chero vachinge vaiwana kuprison nziyo iyi haigoni here kuremixiwa, hazvibvumidziwi here. Ende ukasvika pane imwe nzvimbo ukaona nziyo ikaimbiwa, iwe kana uchigona kunoedha tuma instrumental tuchichichi kuti ugone kudya pazviri zvakagoipei. Isusu nziyo iyi kuri kunzi iri kuYouTube kupage rinoimbwa namaprisoners, asi pataitarisa hatina kusangana nenziyo yacho. Kana tichinge tasangana nayo sei vasina kurohwa necopyright claim. This time ndiri kuda kuti timbotaura guys chokwadi panyaya dzemacopyright idzi. Kana nziyo ichinge waiba kuna someone haigone kumonetizwa zvachose kana kuiswa any advert. But in this case amaititi nziyo yavo yakatoiswa ikatorira ikatoenda viral, ikatoiswa maadverts, saka zvichiratidza kuti yakatochekwa ikaonekwa kuti haina kubiwa. So Patricia Jeke musoro mekunge areliswa pakunzi she was cleared of all charges, avangodecida kuti nyaya yacho haizongoperi zvakadaro. Vanyora sisi Jeke vakati imimi maititi makati song makaiyemba before maenda kujere, asi maitodzidzisa vasungwa ndimi kuimba kujere. Ndizvo here zvamakataura palive yenyu that she did recently, vachiexplaina kuti inspiration yavo yesong yakabva papi, vari kuti vakaiimbira baba. But imi one makati makainyora day after baba vashaya, which is not true. Isusu takaona kwakanza day before dead vashaya, vakati ngakuuye kuzoiswa mavisuals anogoitiwa nziyo isati yavepo here. Pamwe patinonge tichiedza kurwisa munhu, ngatiedzei zvakare kuteerera kuti ari kuti chii. KokuYouTube zvairiko maprisoners vachiimba musati masungwa. Guys, endai munotsvaga Kenani muone varidzi vesong mbavha. You always claim zvinhu zvisiri zvako kuti ndezvangu. Ndozvawaingoita kudhara kubva kumagonyeti, dzimba, maland cruiser, uchiti zvese ndezvako. Zuro ndizuro wakavabira mabhegi neshinda. Muchirumemba maititi vari mujere pane akavadzidzisa kuruka zvimabhegi zviya vachibva vati ivo kwanzi vakabira vanhu. Isusu tichiona pavakabuda kunews paya vaitaura ivo vachiti vanosona zvimabhegi izvi zveulani izvi mushure mekunge vadzidziswa nemaprisoners emo. But iko zvino hatichaoni zvimabhegi zveulani zviya zvichisonewa nekuti vanhu vakawanda vanga vototenga kubva kwavari. So kana varivo vakadzidza vaisona, dee vachigona kuramba vachizviita kuratidza kuti this was her idea. Now wakuvabira song Justice for Prisoners. Kozvawaiti watendeuka 1 zvawaichohwa kuVictoria Falls kuna DJ Rockefeller vekuUK uchiita kuskrima zvainzwikwa mumarooms ese. Rockefeller DJ ndevekuUK ava. Kugweru hauna here kubhaudhwa naAbbas soccer player uya wawakarara naye musi wemuchato wako naTinashe. Tikanyengerera munhu ane guhwa pane V11 rinosemesa baimanheru tinenge taanaro, handei kuIjipita kana zvakadaro. So vari kuti ivo handei kuIjipita nekuti zveKenani zvinenge zvaramba. Agara atotaura akati vedu veka garai marega kuuya papost yangu kana muri vanhu veCat family musiri bitterness, bvai pano nekuti pachafambwa mbiti. Vana Katina nana Queen of Peace vabva vangouya vakati international theft Kenani ndeye vasungwa tese tinozviziva. Queen of Peace vakati iwe uri deportee uye uri mbavha, ibva pano. Mari yeMasters munayo 1 muchimirira vaya vezvikwembi makazovapawo here asking for a friend. So ndeimwewo
netizen iri kubvunza kuti imimi guys mune mari dzemasters 1 ko hamugoni here kukontinha nelife yenyu muchimirira yezvikwerete dei mangoindirira mberi nelife dzenyu. Uye umwe ari kuti aiwa handizvo zvaari kutaura, ari kuti imimi maititi munayo mari yemasters uye dei mafanopawo vanhu mari dzavo. Makaba chokwadi. Dai vasungwa vacho vaizoziva kuti imimi kukupai information iyo is just giving you content you will use to benefit you and not them, dei vakagara vangosiyana nazvo. Handifarira hangu feli, but vasungwa vacho navo vakaposa, they should know where to report just as good as vakabirwa. They just gave you content mukaita mari. Pane wamakambopa here chero cent pamari yacho. Melissa reported ega akawana mari yake zvisina imi mukati. Wake up maZimbabweans, you are being used zvekuripota nyaya dzenyu. Hamukuzive here kwamunofanira kuripota, hamuuyi nadzo pano paFacebook. Ivo vasungwa vakakupai information yekugadzira zvirukwa, vakapedza ipapo vakakudzidzisai Kenani. Iko zvino vakudya vega maititi havasi kumbodawo kupa vamwe mari dzacho. Vamwewo vari kuti but guys vamuri kuita so maititi havaze favorite yemunhu munyori asi makumunyanyira, saka hapana dzimwe nyaya here dzekutaura other than kungoshoropodza every time. Saka you tell me kuti dzenyu life dziri straight, hamukanganisi here. Song kuti ndeyake haisi yake, imi mopinda papi? Muregeiwo aite zvelife yake. Akaenda kujere zvikaita nenzira yamaida abuda, saka hamuti murega here since akaseva sentence yake. Patricia Jeki dei wachiregedza, handiti your charges have been cleared, nyaya dzapera, kokuramba wongoti nanga nemunhu wese seiko. Guys, kana ukaremixa song kana kuti ukare-recorda song, varidzi vane macopyright vanofanira kukurova necopyright kuti nziyo yavo yabiwa. But anyway, vamwe vari kuti since ava vanhu vari maprisoners havakwanisi kuzviita izvozvozvo. Asi akavapostera wacho ane handle yepage can actually do that on their behalf. Asi anyway, vanhu wai vachishamisika naimi, inga vakuru vakati shiri nemuririro wayo hairegi wane. Varungu vakazotiwo a leopard will never change its spots. Saka uyo ingotarisai makanyarara zvenyu nekuti mungatoita BP mukafa nguva isati yakwana. Kugweruko anga aina shumba saka akabhaudwa nani. Zvakanzi video ndiyo yakabuda day before, unoteerera uterere sese, une ruvengo, saka ndikoko rega aite zvaanoda. Iyo nyaya yekugweru inyaya dzakare guys, tikutaura macurrent affairs. Ma-V11 enyu amuri kuti kwai munawo zvichashaya basa guys. Pachanyara munhu dei machingomurega kandi musikana acontinue nenyaya nelife yake guys. She's actually earning an honest living. Dei machisiyana nazvo.